Baba, tajiona Baba, enindanzwa Yezui muma kore richindi uta jaitwa japera tariro yapiwa tendi kutivese vakutenda tenda iyo itariro yapiwa vatendi Wanahuya sama simba, wanahuya kazirira tenda wanahuya sama simba, wanahuya kazirira tenda Vanure sepamberi pake tinomira senyi murutongo wemusi mukuru uyo achaunganidzi ramafunde asia novisa undio tinomira senyi murutongo wemusi mukuru uyo achaunganidzi ramafunde asia novisa undio tinomira senyi murutongo wemusi mukuru uyo. Jesu Baba Muranda wakana kaiwe Chimwetino dede nane kushkaba Tino viswa maho peake Tino zwa here izwira Jesu Baba Muranda wakana kaiwe Mukuru
achaunga mizira mavune Novisa undio tinomira mukuru uyo. Ndizonga tirinde nemwe je Mangwanani akanaka merimwe zuva chamuona Mambo Jesu nengirosi nerimwe zuva chamuona Ndudzi dzose dzicharumbidza Jesu vatsvene vake vomutevera ndudzi dzose dzicharumbidza Jesu nerimwe zuva chamuona mangwanani akanaka misodzi yose yopukutwa nerimwe zuva chamuona vakanyenurwa neropa rake nerimwe zuva chavaona vakanyengerwa nenyoka huru nerimwe zuva chavaona ndudzi dzose dzicharumbidza Jesu vatsvene vake vomutevera ndudzi dzose dzicharumbidza Jesu nerimwe zuva chamuona ndudzi dzose dzicharumbidza Jesu vatsvene vake vomutevera ndudzi dzose dzicharumbidza Jesu nerimwe zuva chamuona nerimwe zuva chamuona nerimwe zuva chamuona There's not a friend like a lonely Jesus. No, not one. No, not one. None else could heal all our souls' diseases. No, not one. No, not one. Everybody. Jesus knows all about our struggles. He will guide till the day is done. There's not a friend like a lonely Jesus. Oh, No, not one. No, not Jesus
handingawiri nemunhu asimuzita raJesu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumwepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, chirangano chake icho nechidzidzo cheroparo, zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Zvakakosha vana vaMwari mazuva atikurarama kumbobvisa maziso edu pazvinhu zvenyika, timbotarisa kuna Jesu musiki wedu. Tikatarisa kuna Jesu, zvenyika zvose zvinopera, toona kunaka kwake nekururama kwake. Hanzi nemuimbi, nangisa Jesu ndiye asina chitema. Musoro wenyaya panguva dzino unoti, tidzidzisei kuverenga mazuva edu. Teach us to number our days. Teach us to number our days. I hope and pray that as the Lord speaks to me and through me, He may also reach out to your hearts. Dai moyo yedu ingashandurwa tigofanana na Kristu wedu. Psalm chapter 90 verse 12. Psalms chapter 90 verse 12 ndakuverenga makateerera. Tidzidzisei kunatsoverenga mazuva edu, kuti tizviwanire moyo wakachenjera. Ndakuverenga zvakare Psalm 90 verse 12. Tidzidzisei kunatsoverenga mazuva edu, kuti tizviwanire moyo wakachenjera. Ndi Moses anonyora Psalm chapter 90 achiti, ei Mwari, pazvinhu zvose zvandingadzidza, ndibatsirei mundidzidzise kunatsoverenga mazuva angu. Ndikaziya mazuva angu Mwari, ndichaita moyo wakachenjera. Kararamiro kangu kachasiyana nekararamiro kemapenzi kana ndikaziya mazuva angu. Teach me, Lord, to number my days. When I know my days, I will apply my heart unto wisdom. 10 April 1912, pachiteshi chikuru che Mount Hampton, England, kwakuine chikepe chikuru, the biggest ship that had ever been made. Kambani RMS yakatsvaka manyanzvi, mainjinia ane ruzivo runopfachuka, vakaruka chikepe, vakaisa certification yekuti ichi chikepe ichi hachinyure. It is the unsinkable ship. No matter what you do to this ship, this is the unsinkable ship. Vakachipa zita rekuti Titanic, the unsinkable ship. 10 April 1912, pachiteshe Mount Hampton, wanga waripo wakuru newadiki, wakobvu newatete, warombo nevane mari, vachibhabhaisa kuona the first maiden journey ye Titanic yakananga ku New York, ku USA.
chakasimuka chikepe chichirira vanhu vachifara. Nhoroondo inoti 13 couples dzakati hey, tapedza kuchata, toenda kupi kuhoneymoon yedu? Let's go and spend our honeymoon in the Titanic ship. Vaifara, it felt safer to be in the ship than outside. Captain Smith vakamira, chikepe chakusimuka, vanhu vese vachifara vachibhabhaisa, vakadanidzira nenzwi guru, this ship is so unsinkable, even God cannot sink it. Vanhu vaitenda unyanzvi hwevanhu kuti chikepe hachinyure. Papa ine band rakabhadharwa over 20 million US dollars. Raririmo muTitanic vachiridza nziyo dzekuti nyama dzisimuke vanhu vafare. The band that played on. The Titanic ship ikasimuka. 10 April 1912 ikafamba yakananga kuNew York. Inzwai vana vaMwari, kune maTitanic mazhinji muupenyu hwedu zvatakaisa kutenda kwedu zvatinoti izvi come hell come thunder, this will never fail me. Inzwai vana vaMwari, there is only one thing that will never fail. It is Christ and Christ alone. Chakasimuka chikepe ndokuyenda. 4 days down the line, nhoroondo inoti it hit an iceberg, boom. Yarova iceberg, mvura ikatanga kupinda. Mvura ichipinda muchikepe, vanomhanya vachimhanya, mainjiniya achibata mamepa achitarisa. Zvakabuda pachena kuti the unsinkable ship is definitely going to sink. Yarova iceberg, mvura yakupinda, the water levels are rising. Macontrols akaiswa ese akushaya rubatsiro nekuti chikepe chakunyura. It became apparent the Titanic ship is going to sink. Andizivi zvaunotemba nazvo, andizivi zvaunofarana nemoyo wese, asi ziva kuti kune only one ground which is unsinkable, and that ground is Christ. All other ground is sinking sand. Chikepe zvapachena chakunyura, yanga yabata wabata. 4 days down the line, 14 April, vanomhanya vachimhanya, vanotsvaka zvokubata vachitsvaka zvokubata, asi bendi rakaramba richiridza jazz music. Ikaramba richiridza nziyo dzekuti vanhu vambokanganwa kufunganya nezvenhamo yakuya pavari, vamborelaxa. Inzwai vana vaMwari, chimwe chichashandiswa naSatani mazuva ekupedzisira kubvisa pfungwa dzedu panjodzi inouya mumhanzi nezvinotapira, entertainment. Ngwarira zvinokufadza. Train your mind to find entertainment in the things of God. Mvura ichipinda, bendi raingoridza. Vakamboridza vakambotarisana. It became apparent kuti hey varume, takuzofa iko zvino. Water levels achikwira, ona mvura yamabvi, iyo mvura yakwira yamuchiuno. The water levels are rising and the band kept on playing. Varume tapuwa mari, ngatiridzei mhanzi vanhu vafare. Let's calm down the passengers. Ridzai mhanzi vachiridza mhanzi. Kusvika zvapachena kuti even isu vatambi, the players in the band, vatambi venziyo, takutofawo. Yasvika muno mumvura vakareva kuti zvaipa, vakatarisana, vakambosiya ma-instruments pasi, ndokudzoka zvakare, vakashandura mumhanzi yavairidza. They changed their music to gospel songs. Pazvanga zvapachena kuti rufu rwatiwira, takufa, mari takapihwa, unyanzvi tinawo, asi zvapamberi pedu rufu, vakashandura mhanzi yavo, and they started to play gospel songs. Dzimwe dzimbo dzavakairidza inzimbo dzatinadzo muhimbuko yedu yamasavati. They changed their style of music to music that praises God. Ukaziya mazuva ako, even musambo wemumhanzi yaunoteerera unoshanduka. It became apparent we are about to die. They exercised wisdom in their choice of music. Inzwa muteereri panguva dzino, zvaunofarira, zvaunopambadza nguva uchiita, zvinopa munongedzo uzere wemaziviro aunoita nguva. Teach us to number our days. Nhoroondo inoti chikepe chakanyura, and thousands and thousands died. Hey Mwari, ndikaziya mazuva angu, ndichaita uchenjeri pakubata kwangu. Chikonzero nei tisina hanya pakapfekero kedu? Chikonzero nei tisina hanya pakadyiro kedu? Chikonzero nei tisina hanya pane zvatinoona zvatofarira? Inhau yekuti hatizivi mazuva edu. Dai taiziva mazuva edu, Mozisi anonyora, taita uchenjeri pakabatiro kedu. Oh Lord, teach us to number our days. When we know our days, we will exercise our hearts unto wisdom. Luke chapter 13.
Luke chapter 13, verse there 6 zvichidzika. Luke chapter 13 and the verse is 6 going downwards. Vakazoita uchenjeri ndokurangarira musiki vaona kuti vaakufa. I don't want to be like the people in the Titanic. Help me, Lord, to teach me to number my days. Ndidzidzisei Mwari ndiziye mazuva angu. Ndikaziya mazuva angu chaita uchenjeri mukabatiro kangu. Luke chapter 13 verse there 6 zvichidzika. Ndakuverenga makateerera. Luke chapter 13 verse there 6 zvichidzika. Luke 13 verse there 6 inoti. Zvino akataura mufananidzo uyu. Mumwe munhu akanga aine muonde wakanga wakasimwa mumunda wemuzambiringa. Tombomira ipapo. Vhesi iri kuti paiva nemunhu ane muonde, asi muonde wakaiswa mumazambiringa. Ko sei nhaiweruka tiudze, sei muonde wakuiswa mumazambiringa Jesu achitaura? Dai muonde waiswa kakune mimwe mionde, mazambiringa odyarwa kune mimwe muzambiringa zvofanana. Ko sei tiri kuona pachisauko ichi muonde wakaiswa mune mazambiringa? Hey, wana Mwari nzwai yese miti. Muonde nemuzambiringa pakutaridzika miti yakatosiyana. Even zvibereko zvacho ukaziravira zvinototesta zvakasiyana. Asi nzwai wana Mwari, the expectation womurimi unotarisa muti ngauburitse zvibereko. Yesu uri muonde, ndiri muzambiringa, endai pamwe chete nekuti kana nguva yapera ndinoda kuona zvibereko. The expectation of the vineyard keeper, the expectation of the vine owner, kuona michero. Buritsawo michero. Izaiwana Mwari, uri muonde ndiri muzambiringa, takatosiyana pakutaridzika kwedu, nguva dzatakararama dzakasiyana, asi standard yaMwari yakafanana. Endai pa side by side muonde nemuzambiringa. Endai pa side by side because the expectation of God is the same. Ari pari kuniteraiko zvino akati musatinetse nekapfekero. Imi vekare pfekaiwo zvekare. Isu vemazuva ano regai tipfeke zvatinoda. The expectation of God is modesty. Unogara uchigara ku point A, umwe achigara ku point B, but expectation yaMwari pazvipfeko, dress modestly. The expectation is the same. Aripo manoti pamanzi musatinetsa, regai tinzwe dzedu dzine zvinyadzidzo idzodzidzi. Ndo dzako mazwano. Uriwe mazwano ndiri wakare. Asi kana panyaya yemumhanzi, God's expectation is the same. Holiness, purity and goodness. The expectation of God is the same. Aida mandirega, ndaita hangu small house yangu. Omwe dzinosiyana, omwe yakafuta, omwe yakaonda, uri muzambiringa ndiri muonde, kana papa naudzetsvitsa. Be faithful unto death. The expectation is the same. Mwari hazochinji standard yake kwako mojita munhu. Iwe ungatosimuka kusvika pa standard yaMwari. Vunza Noah in the antediluvian world. Majority yakati zvaMwari takusiya. Toda kutera zvoda nyama yedu. Asi standard yaMwari haichinjiswi nemanhamba. He is not a God of quantity. He is a God of quality. Murove wakauya ukaparadza vese. Whether you are in the majority or in the minority, learn to follow God. Blessed are you, blessed is me, when we cease to follow the crowd and decide to follow Jesus. Varipo vazhinji vakaparadzwa, vachiwirirana mukuita zvivi. Mwari haavhunduki manhamba, anotarisa kuti uri kurarama here pama expectations emusiki wako. Kana Noah asina kuconvince asiyana naye, enda kuna Lot unzwe. In the days of Sodom and Gomorrah, the entire city, maguta ese akati zvaMwari takusiya, regai tiite zvatinoda, zvinodavira miri yedu. Akaparadzwa vese, and only one family was saved, Lot and his family. He is not a God of quantity, he is a God of quality. Mwari haafunduki manhamba, teerera standard yaMwari. Ezwa muonde, Yesu uri muzambiringa, ndiri muonde, asi Mwari anoda kuti tive vatsvene. It's a call to holiness, regardless of your race, regardless of your tribe, regardless of your financial status, regardless of your educational status. Mwari ari kuti be ye holy, live up to the lights that God has given you. Muonde nemuzambiringa, duma pamwe chete. Mese muri muti, ndoda kuona muchero. Keep reading. Verse 6.
Zvino akataura mufananidzo uyu. Mumwe munhu akanga aine muonde wakanga wakasimwa mumunda wake wemuzambiringa. Akauya achitsvaga muchero kwauri akashayiwa. Verse 7. Ipapo akati kumurimi womunda wemizambiringa, tarira, ndauya makore 3 ndichitsvaga muchero pamuonde uyu ndikashayiwa. Uteme unotadzireiko pasi? Verse 8. Saka muridzi wemunda akauya kuzotarisa muchero pamuonde wake akashaya. Bhaibheri rinoti ipapo akaenda kumutariri wemunda. Inzwai vana vaMwari, nhau ndeye muonde, asi hurukuro iri pakati pamuridzi wemunda nemutariri wemunda. The conversation about the fig tree is happening, but the fig tree is not a participant. Hurukuro iri kuitika pamusoro pemuti, asi muti haumo. Muti haupo kuti utaurewo side rawo pahurukuro iyi. I may be preaching about a fig tree today, but I'm really talking about you. You are the fig tree. Pane hurukuro iri kuitika pamusoro pako iwe usipo. Muridzi wemunda akaenda kumutariri. Hey, mutariri wemunda, for 3 years ndauya. Number 1 ndakadzika ndikatsvaga muchero. Number 2 ndikadzoka ndikatsvaga muchero. Number 3 ndikadzoka zvakare ndikashaya. Chiutema uri kutadzira pasi. Dai muonde wakaziva kuti ndindi kutaurwa apa, waigona kumbochinjawo mararamiro awo, ombonyebedzerawo kuburitsa mafruits, kumboitawo tumaonde mbichana. Dai muti wakaziva kuti this visitation is visitation number 2 out of 3. I have just 1 more year to go. Waigona kunyebedzerawo kuita tumafruits. But wakaramba uchiendera mberi netsika yawo yekusabereka. Zvikanzi uteme unotadzira pasi. Number 1 I came. Number 2 I'm here. 3 and last ndashaya muchero. Chiutema unotadzira pasi. Inzwa murimi wemunda, muti uyu uri kutokwevawo oxygen, uri kukweva mvura, uri kukweva nitrogen, manutrients anodiwa for photosynthesis. Asi panzvimbo yekuburitsa michero hapana chauri kuburitsa. The amount of input is not comparable to the amount of output. Chiutema uri kutadzira pasi. Inzwa muonde wakanditeerera, sabata zuva nezuva, every weekend, every morning devotion. Mwari anokuisira pachena nzira yekurarama. But instead of getting converted, we still even get more hardened. Zvikanzi uteme uri kutadzira pasi. Are you living to the light that God has given you? The amount of input, is it comparable to the amount of output? Mavhesa unoziya ari kupangidzika here pamararamiro ako? Nziyo dzaunoimba nemusoro dziri kuoneka here pakaramiro ako? Is what the Lord is giving you converting your soul and transforming your life? Ai, uteme man uri kutadzira ifu. It's been 3 years. Ndakupa 3 years muti. Pa 3 years dzese hapana chiri kuchinja. Uri kungowedzera kunzwa chokwadi asi hapana simba rekuchirarama. Chiutema uri kutadzira pasi. Hey, mosovhati Mwari, ndoziya muti uyu. Tidzidzisei kuverenga mazuva angu. I don't know where my year number 3 will come. Pamwe ndamu year number 3 out of 3. Pamwe ndiri visitation 2 out of 3 and 1 more year to go. Please Lord, teach me to number my days. Ndidzidzisei Mwari kuziya mazuva angu. Ndikaziya mazuva angu ndichaita uchenjeri pakurarama kwangu. Uteme muti uyo uri kutadzira ivhu. Uteme. I may be preaching about a fig tree, but I'm preaching about you. I don't know where your year number 3 will end. Handizivi kuti gore rako rechitatu rinosvika rini. Asi Moses anoti Mwari, handidi kutemwa semuonde, ndidzidziseiwo kuverenga mazuva angu. Ko imi hamuzivi here? Aitonzi Nebuchadnezzar pana Daniel chapter 4 achirota zimuti rinozadza nyika yese. Shiri dzekudenga dzichiuya dzichita matendere mukati maro. Nebukadnezar akarota zimuti richitemwa akamuka aine stress. Ko wopedza ndarota dzinorevei? Ndokuenda kunganga hadzizivi, kumaprofita asi waripo vamwe vakanteerera nhasi vane rutendo rwavo munganga vaprofita nevanouka. Shoko raMwari rinoti siyanai navo nekuti shoko ravo harina kubva kuna Mwari.
akazotaona the young man Daniel achisvika, mukaverenga zvakanaka bhaibheri, Daniel akasvika achifamba ndokumira pamberi pamambo. Zvikanzi muti wamarota uyu ndimi mambo imi, ndimi mambo, pamaita zvese zvakaipa izvi Mwari aitoona. So you're going to be cut off. Kudenga kune timetable yeupenyu hwenyu. You can only live freely as though there is no God to an extent. Asi Mwari akatara, thou shalt come but go no further. Ndimi muti muchatemwa. Tsika yenye zvakaipa, no one was watching, but there's always an unseen watcher. When all the lights are off, pasina aripo, pasina chapupu chiripo, asi Mwari aripo. Ndimi muti uchatemwa. Akambovhunduka Nebukadnezar, ndokumboshandurawo maitiro ake. Akumbopawo varombo chikafu, akumboshanyirawo vari majeri, achinamatira vari mahospital, kusvikira azoona kuti asi ndeni kutowedzera kutosimba. Kamfana kaya kaiparidza kachiti ndakuzonochekwa semuti, I'm going to be cut out. But honai umambo wangu rutosimba. In terms of my armies, I'm even consolidating my forces. Even pamhumu chaipo honai ndatowo more healthy. Akaona kuti taitasira kuti ndichiparadzwa, but honai ndikutowedzera kubudirira. Maybe kamfana kaya kakangopotsawo zvako. Hakuna kuraswa kwandichaita. On a fateful day, aitotenderera pamusoro pemawalls of Babylon, achitendera achiona ndindakavaka zvese izvi. Onai kukora kwawo, paitopfuura ngoro dzichipesana, very thick walls. Chii chingandiwira? I am safe and sound. Ndindakavaka zvese izvi. Bhaibheri rinoti masoko ekuzvikudza achiri muromo make. Akaona akuchinja kuita mhuka, nzara dzakumera, mvere dzakutomera miri wese. Akati tande, akananga kusango. Presidential guard akati, nai mambo, chii choitika? Nebuchadnezzar turned into an animal. Asi nai Nebuchadnezzar chimbondiudza, makore sapo aiparidzirwa, waisaona here kuti Mwari ari serious? Pawainzisiya zvivi zvako, hana kwaidi kurovawo Nebuchadnezzar, ndiudze. Waisaona here kuti zvanyanya, zvitema zvanyanya Mwari ari kuona. He became an animal. Vanhu vane tsika yekufuratira shoko raMwari, people who are in the habit of rejecting the light from God, one day will turn into animals. Kowadiwa tendeuka shoko richiparidzwa pane kuzotendeuka life circumstances akukuparidzira zvinorwadza. Mosova ati Mwari, I don't want to be like Nebuchadnezzar. Akaita mhuka yotichiona. Teach me, Lord, to number my days. God was watching. The unseen watcher. There's a countdown to the time. Teach me, Lord, to number my days. Ndikaziya mazuva angu Mwari, ndichaita moyo wakachenjera. A few years later, chizukuru chake chakapinda, ainzi Belshazzar. Belshazzar aitawo huipi, achitoreredza kubva kuna sekuru wake huipa, asi Belshazzar aita serious man. Audzidze here kuona kuti sekuru vako Nebukadnezar vakatoita mhuka nekuda kwokusateerera Mwari. Ko wadiwa dzidza pavari waita zviro kwazvo. Belshazzar akaita zvakaipa Mwari achiona. Even when no one is watching, God is watching. Even when you're all by yourself, God is watching. Varipo vamwe vanofunga kuti iye kana ari convinced kuti izvi zvakanaka izvi, naMwari wava convinced. Sincerity is not substitute for holiness. Varipo vanotoraswa achitenda nemoyo wese kuti ndiri right. Dzidza kuda kwaMwari kurarame nguva ichiripo. Belshazzar aita zvimwari achiona. Munyoro wandofarira achinyora bhuku rinonzi Prophets and Kings, kunoti Mwari aitarisa achiona Belshazzar achiita zvivi. Mwari akati kati zvakwana izvi, kati mofu, mubvisei panyika Belshazzar, anyanya uyu. Mwari bva ati aiwa ndine nyasha, chimbomupa imwe nguva. As God was discussing, the Godhead discussing among them, mupe umwe mukana, one more moment, maybe Belshazzar achachinja. Chimboiwedzerai mharidzo, chimboiwedzerai conscience, pamwe Belshazzar anganzwa. Asi Belshazzar akasindimara, akaendera mberi kuita zvakaipa. Cut him off! Mwari ane nyasha. One more day, maybe Belshazzar may change. One more day. Munyoro andofarira anoti padei iroro ndozuva Belshazzar akafunga wakati dai ndambofara. Ndagarisa ndigoita zvese izvi, izuva rekufara nhasi ndambofara. It's my birthday, dakuita party. Shedzai maconcubines angu ese, shedzai vakuru venyika, ngatimboitai party tifare. Naiwe Belshazzar, ko uri serious here Belshazzar? It's your last day of probation.
dai waiziva Belshazzar kuti denga ragara waextenderwa mutsa dai rizuva rezunde, dai rizuva rekuenda kuchechi nekuita zvakanaka, sei wafunga pati? Tora zvinodhaka. Mwari akaona akati mazona, last year let's cut him off. Zvatopera izvi. One more moment. Maybe Belshazzar will change. Jesus was pleading with the Father. One more moment, Belshazzar may change. Oyo Belshazzar aita mutambo wake. Mutambo wake uri kufamba. Vanhu vari kudhaka, vari kuita zvavanoita. Akasvika paakati dai ndambonatsoona vanotamba vachitamba chaizvo. Kwakushedza madzimai ese, madzimai uyai mutambe. Kana paine zuva rakaitwa uipi muBhabhironi, izuva reusiku wemutambo waBelshazzar. Belshazzar ndokutamba, achiona vanhu vachitamba achifara. Cut him off. The more time we're giving him, the more hardened his heart is becoming. Every ray of light rejected will leave the soul in perfect darkness. Dai machimisa mukana wako wakwana. Ona nguva tamupa. Cut him off. Asi Mwari ndimwari ane nyasha. Mupewo nguva. He may change. He may change. One more moment. The last of the moments. At that point, Belshazzar felt like nothing was too sacred for his hands to handle. Chindipa imidziyo iri muchechi yoyoyo. Ndise zvinodhakisisa. Timwe ndirakunatsomwa tifare zuva redu. Belshazzar ona. Tariraone Belshazzar. It's your last moment to prove your sight. Show where your allegiance is. Vakamadoro vakadhakwa. Vashandisa midziyo inoera. Yakadedicatedwa kuna Mwari. Nothing is too sacred for my hands to handle. Panguva iyoyo enough was enough. Oh yes, I gave you enough chances. Belshazzar panguva yakawanda. Enough is enough. Pakaoneka ruoko ruchidzika kubva kudenga, rusina mutumbi, paine chanza chete, richivaima marimi emoto rikapinda napakati peroom, richivheya richienda pamadziro kunoti kwati, rikanyora mene tekel fasten, waiswa pachikero. Belshazzar, you have been found wanting. That night was the last day of Belshazzar. Ndokufa kwa Belshazzar. Nai Belshazzar. Mukana wakapiwa wani Belshazzar. Ko nai Belshazzar. Chokwadi waiziya wani wakaparidziwa. Conscience yakawanzo. Ko pairova hana yako waiti chichiri kuitika. I may be preaching about Belshazzar today, but I'm talking about you. You are Belshazzar. Mosova ati Mwari. Andidi kufasa Belshazzar. Tidzidziseiwo kuverenga mazuva angu. Ndikaziya mazuva angu Mwari, ndichaita moyo wakachenjera. I'll exercise wisdom in my daily decisions. Teach me to number my days. Mwari ndiziye mazuva angu, ndiite moyo wakachenjera. AD 79 ku Italy. Kwakuine nzvimbo yainzi Pompeii. Nzvimbo yePompeii wana Mwari yanga ine vagari vakawanda. AD 79 in Italy. Paine gomo rainzi Mount Vesuvius. Vanoita zvima meteorological studies. Vanoita zvekuongorora mamiriro ekunze, vakadanidzira nenzwi guru zvikanzi kuchaitika volcano. Volcano inoburitsa lava. Lava ikapfuura nepano vanhu vese vanofa. 23 August AD 79. Tizai nemhuri dzenyu. Pari kuitika volcano, gomo Vesuvius ruda kuputika. Tizai muende. Vakarowanana vakatiza, pekai mabhegi asikana, rufu redu rwasvika. Vanoita zvesainzi havapotsi. Torai mabhegi titize. Vakatiza vakaenda to a faraway land. Vagara ikoko vaidongorera. 23 August, nothing happens. 24 August hapana zviri kuitika. 25 August, zvinhu zvingori sezvazvanga zviri. 26 August, AD 79, pada takangovhundikawo usina nebasa asikana. Tinge tiri mbwende wesu. Onai misha yedu yakanaka. Zvatakabva zviri ndo zvazvingori. Let's pack back our bags and go back to our homes. Vakatora mabhegi avo, vakati tatangovhundikawo, tinongovanzawo umbwende. Torai mabhegi tidzokera, hakuna zviri kuitika uku. Imamuzi here wezvewedza vanombopotsa. They went back to their homes. 27 August, tadzoka kumusha. Tokasika kuvhunduka isu. 28 August, 30 August. Tatangovhundukawo paya hapana zviripo paya. 1 September, AD 79. Pakanzwika kudengenyeka kwenyika pakati peusiku. Vakavhura mahwindo.
vakaona gomo Vesuvius rakufungaira. Asikana mukaimuone, they called their relatives and friends, onai zvakuita gomoria rakufungaira. Pada ndozviya zvaitaurwa, gomoria rakuzoputika. Aisere nguva yekupeka mabhegi edu titize mukana uchiripo. Vakapeka mabhegi vakatiza, September vakaenda faraway land. Tatafa asikana, tatafa. Ndingasvika ndingasvika zveshuwa, tanga tatofa. Gomoria rikutofungaira. 3 September, the mountain was smoking. 4 September, the mountain was smoking. 5 September, the mountain is smoking. 10 September, asikana, iri gomo iri harisirango gomo rinofungaira here. Ausiro waamuitiro musha wegomo redu here. Don't you think this is the new way of life? Gomo redu Mount Vesuvius. Noro inoti musi 15 September, pakatoiswa fence newe-national parks. Zvikanzi gomo rinofungaira a tourist attraction. Arida kuya kuzoona gomo ngaabhadhare kamari aone gomo rinopfungaira. It became a tourist attraction. Ngadzokere kudzimba, tavhunduka pasina, zvinhu zvinoshanduka kamunyika, gomo rakufungaira. They went back to their homes and lived comfortably. Vakararama muraramiro wavaida. Honai gomo rinopfungaira, gomo rinopfungaira. 24 October 1879, 00:00 hours. Gomo rakaputika pakanzwika kurira. Vanhu vari mudzimba vakarara, vari mumafaro, vanotamba vachitamba. Gomo rakaputika, pakabuda molten lava ikaparadza the entire city of Pompeii. Over 2,500 people died that very night. Naimi vagare Pompeii, maisaziva here kuti gomo richaputika? Mamusina information here pamusoro pezvichaitika taiziva? Ko hamuna kuona here masigns? Ndiudzeshiwa wana Mwari, masigns hamuna kuona here? Masigns takaona, saka sei maparara sevapenzi? Hey, Mwari Mosanonyora, teach me, Lord, to number my days. I know it may happen to those in Pompeii. I know it may happen to those in Italy. But Lord, teach us to number our days. Tikaziya mazuva edu chaita uchenjeri pakabatiro kedu. They died that very night. Thousands and thousands died that very night. Vescience nema archaeologists vakaenda panzvimbo iyo vachinosora, vachishamisika kuti ndoshuwa mitumbi yese yafai. Vachiona vanhu vanga vafa vachisora vachiona. Ndokuona panzvimbo iyoyo paine mukadzi anga aripo, anga akatooma akatambanudza maoko. Ko mukadzi uyu afa ari muchimiro ichi sei? Vakabvunza archaeologist, why has she died in that position? Pavaedza kutsvaga mhinduro, vakatarisa ndokuona a few meters away painewo kamwana kadiki kakaripo kakatambanudza maoko, so kunge kari kujambira kuna mai. Pada mwana uyu paakanzwa kutinimira kweMount Vesuvius akati ndoiteiko nhai? Ndotizira kupi? This is too scary. Where can I run to? Let me run to my mother. But the mother was not sufficient to save the baby. Aripo mamwe marelationships atinokoshesa mukati meupenyu tobva tafuratira Mwari neusvene hwake. But time will come when your relationships will not save you. Oh Lord, teach us to number our days. Tikaziya mazuva edu tichaziva zvekuparitiza. Chaimba rwiyosa Matthew pa 6:33, isai Mwari number 1, zvimwe zvese zvigouya. Vachitarisa panzvimbo iya vachifamba vachiona, vakaona mutumbi wemukadzi anga akafa akagukuchira maoko, akapfumbata maoko sezvizvo akagukuchira. Ko mukadzi uyu afa ari pachimiro ichi nemhaka yei? Sei afa akagukuchira maoko? Toda kuona kuti chii chaakagukuchira. Vakakwatanura maoko, ndokwatanura rimwe ruoko, ndokuona mukati macho mamine box. Mukadzi afa akagukuchira box. Mubox muneyumu vurai timboona. They opened up the box. Ndokuona mukati mebox riya mamine gold, diamond, silver, money and all precious things. Akafa akagukuchira box rakazara ufumi.
Pana mukadzi uyu anzwa mutinhimira weMount Vesuvius, gomo rakuputika, akati hey, ndoita sei, I've worked all my life for this treasure, I've invested all my time kugadzira mari iyi, rega nditore mari yangu nditize. But money was not sufficient to save the woman. Akafa aine mari yake. Inzwa muimbi 137 anobva ati ungatora hako pasi nezvese zviri mariri, asi ndipe Jesu, ndiye ega anogara narini. Oh Lord, teach us to number our days. Tikaziya mazuva edu, chaita uchenjeri pakubata kwedu. Vakaparara pa AD 79 ku Pompeii vachiziva. I may be preaching about those who died in Italy, but I'm preaching about you. Zvatinokoshesa muupenyu, zvadii zvapangidza ukama hwedu naKristu anopona. He is the sovereign of the universe. Oh, teach us to number our days. Tikaziya mazuva edu Mwari, chaita uchenjeri ukurarama kwedu. You may know your days now when Jesus is still the Savior. Oh, you're going to know your days when Jesus is Michael. Pachadzikane gore, after the 1,000 years, the Bible says, unosvika pa Mount of Olives. Achingoguma Mount of Olives, it will become a plain. Right, a plain. Pachaoneka the New Jerusalem chidzika, mukati mine vakaponeswa, kunze kuine vese vasina kuponeswa, vane uipi vese vanenge vari kunze kweguta. It's the only time in the history of the earth where everyone who has ever existed is alive at the same time. When watch Famba, let's go and attack the city once and for all. Let's go and attack the city. Oh, Master, look at them, they're coming. The weapons of mass destruction, my general of all times. For one final blow. Let's go and destroy the city of God. Let them come, Jesus says. Vakusvika pedyo. Chigaro cha Jesu chatanga kukwira, Revelation 20 and 21. Chichikwira mudenga, obvamira otarisa osimudza maoko ake, zvikanzi kurudyi, umwe neumwe achaona upenyu hwake sezvawaifanira kunge hwakaita. Dai ndakateerera Mwari, dai ndakaita zvese zvandakarayirwa naShe. My life was supposed to be like this. On the other hand, ona upenyu hwako sezvawakanga huri. Unini hwese, mikana yakapuwa Mwari yekutendeuka ukavhika. Chokwadi chakaiswa pauri, ukachiramba mare zvakanaka zvose Mwari zvaachaita, zvikanzi munhu wese achaona kuti kuraswa kwangu kuda kwangu. At that moment, all knees will bow, all tongues will confess that Jesus is God. They will know their days, they will exercise wisdom, but it will just be too late. Mosovati Mwari hai ndidzidzisei kuverenga mazuva angu. Iko zvino muchiri kuponesa. Teach me, Lord, to number my days. Ndikaziya mazuva angu, chaita uchenjeri mukubata kwangu. Munamato wako here mudikani. Mwari ndibatsirei ndiziyewo mazuva angu. Pandaimboita neupenzi, ndiite neuchenjeri. Pandaimbobata nekusangwara, ndibate seakangwara. Wedzerai mweya mutsvene mukati mangu. Increase in me as conscience. Teach me the path of duty and help me to do it. Kana uri munamato wako, Pauri Papo Simzaroka, I want to pray for you. Our heads are bowed, our eyes are closed. Baba yedu vari kudenga, matisira pachena, kuti hakuna chamunoita musina kutiudza. Nyika ino iyi yakutondopera, tiri kuona ma signs and wonders everywhere. Zvakudongedzera pachena, kuti maapedyo nekuuya. Tibatsirei Mwari, tiziye mazuva edu. Tigoitawo moyo wakachenjera. Probation is about to close. Our lives, very soon, hatizivi musi nenguva, togona kungoshaikirwa neupenyu hwedu. Tibatsirei Mwari, tichinzwa shoko renyu, tisaomesa moyo. Tizvipire kwamuri, tipefekte kurarama kwedu, tikokuraramirai. Regererai patakakutadzirai, musimbisewo patinonatsa, tipangidze ruzivo nouchenjeri zvinouya kubva kwamuri. Matidzidzisawo kuverenga mazuva edu. Maita enyu Mwari, denai moyo yedu, tikuraramirei. As long as you give us breath, as long as you lend us breath, help us, dear Father, to live for you and you alone. This is our humble prayer in Jesus Christ. Amen and amen. Jesu atinditarise, pasine fuma ngezvenando, pamberi ndoona zvaka
za Kalvari. Apona kamutarisa Jesu, iye akanyemwerera kutinawa mumatambudzo muchinjiko unondisimbisa mune upenyu venyu mukutarisa muchinjiko Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko ndosimbira muchinjiko hakuna anozoputika panosimbira simba redenga mune upenyu mukutarisa muchinjiko Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa muchinjiko Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Kuna Jesu, Kuna Jesu, kuna Jesu, Jino, uya kuna Jesu, Jino, kuponeswa, Jino, uya kuna Jesu, kuponeswa, Jino, akwaniswa, Jino, uya kuna Jesu, akwaniswa, Jino, wadaiswa, Jino, uya kuna Jesu, arindira, Jino, arindira, Jino, uya kuna Jesu, arindira, Jino, musimbire, Jino, uya kuna Jesu, musimbire, Jino, uya kuna Jesu, Gabonoti, Lenti.
Usiku